Tinokumbira nyararo. Tinokumbirawo VaMusindo mutipe nyaya yenyu zvizere pamberi padare mutaure nyaya yenyu pamberi pedare. Musataure zvamunosiya musa zvamunowedzera kutaura yenyu zvizere. Pamusoro pendoro. Totokwera kwomwedzi. Pamusoro pendoro matipango yetichitaura. Nyaya yangu ndiri kukumbira kuti sabhuku Ngwarata vabvise waya yavo yavakaisa pasi. Ah, taurai zvamaka nyaya yakudedza yatemudedza ava ndeyekuti Eh, ndiye waya iyoyo. Waya yaita sei? Kuti vabvise waya yavakaisa pastand pangu. Nyatsotsanangurai. Eh, inini ndakauya ndakauya muna masabhuku Ngwarata muna 93 ndichigara pastand apa. Ndagara pastand apa ndofunga ndakauya ndakasopiwa nzvimbo na nasabhuku Nikirikino. Kashesha ndiye anga aripo. Kashesha tofanei ndiye akandipa nzvimbo iyi. Tagara nasabhuku Kashesha nguva yakati rebei. Sabhuku Kashesha akasvika pakufa. Munin'ina wake akauya akaita usabhuku akasvika kufa uko. Ava ndipo akazopinda sabhuku chitatu. Saka tagara kudaro stand yangu ini yakabatana nestand yepamagoripo pamashopu. Pane pane mureza pakati. Saka muna muna Machu ndakazokadzika ndichiona sabhuku Ngwarata vakuisa waya pa pa munzira vakuchera pangu munzira imomo. Ndivo vakaisa ivo. Ndivo vakatsvaga vanhu vachivaisa waya ndakatsvaga kuti aisa right vanhu vacho vanhu vana kuti vakomana makuisa waya pa vakomana vanga vakangotsvaka pabhawa vakomana vaya kuda kungoti kana kana zvanetsa vakomana vandirwise chandakuona kuti vakomana ava hazviite ndikai ndivasiye chandati ah ndikai ndiende kwakanzera chandaenda kwakanzera kanzera ndataura kanzera ndakati kanzera uya mundondo zvandikutora sabhuku panzvimbo pangu ini andishungurudza zvikanzi kanzera abva auya haana kunonoka Akauya bva adedza vanhu vomusha. Vanhu vomusha vabvunzwa zvikanzi vanhu vomusha muri kuonawo here pachiita kuti pangagare munhu paroad apa. Akambogarapo ndiani? Eh? Hapana mubvira pagara munhu. Akaiswa ipapo ndiani? Inzvimbo yangu. Aiwa, Inzvimbo yangu. Akaiswa panzvimbo yenyu ndiani? Eh? Aiwa, hapana munhu akangoisa waya achiti inzvimbo yemwana wangu. Eh, pakaiswa waya achiti inzvimbo yemwana wangu. Ah, zvikanzi nakanzira ah, ko munoti nzvimbo yemwana wenyu ipapa nendoro pakagare munhu iri paroad apa honai kamusindo akabatana nemashops ukune nzvimbo yemashops ukuna musindo saka iyo nzvimbo yemwana wenyu pacho pane stand here pakati ipapa mungati mungati mwana wenyu akagara zvikanzi no haiwa handisabva kadambokakatana kakatana nakanzera pamashoko sabhuku matadza bvisai waya yenyu hapagare munhu paroad apa Ava vaita nharo havana kubvisa waya saka uyo kanzira anga akamira kuti achaona nguva yekuti chi ndichaunzwa chinzi waya yakabviswa saka period yakakwana mamuna May muno sabhuku vaka saka pana pana kanzira aka vakabvuma kundobvisa eh takatosainiswa takatosainiswa vanhu vese musha vakasaina ah ah eh mukubvunza handina Hapana akabvuma. Aiwa ndani makabvuma. Makati chii kuna kanzera? Munda wemwana wangu. Aiwa kuna kanzera makati chii? Hapana kana kutaura naye. Kanzera akambo here makamuona? Kanzera akauya ndikauya naye ndikamuona. Akakuti chii kanzera? Kanzera uyu akangoti zvo. Pana pamuri vanhu vangani. Kuti atati nyore nyore masenyi panhika pabepa. Handauziva kuti pamwe paine munyati wekuti izvo zvikunzi vanhu vari kuramba. Saka vakanyoresa vanhu ipapo obva wauya nekanzira obva nepepa rake obva anonzi kana rakaenda kwamambo antoenda ku Ko imi sei muchiti ndepenyu? Ndepangu ayo ndakapa mwana wangu 2017 mwana wangu inini ariko kwariri kuchikoro Makangomupa 2017. 2017 ndine komiti yangu Makangosvika makazvikomupa. ndine komiti Uyu ndone ndepirika. Ndizvo. Imi baba 2017 baba pa mwana mine komiti yemasa. Aiwa kamini ka enda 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 munomboona pai Munda wamogara wani. Pamba agara pasina munhu. Pamba gara pasina munhu. Scene of crime uya mune pa scene of crime. Simba makawana kumbira kupa mwana imimi. Eh? Simba makawana. Kana munhu aita chigaro chaanenge ainacho anotsvaga komiti yake. Atsvaga komiti yake. Siza wedu. Ipai sidzi chair. Tsoka ndokuipedza kawa. Aiwa. Asa kupano zvikuitika nechii saka mutizana. Saka tiri muno mhani. Eh, masabhuku. Uyu ndisabhuku ndizvo. Makapinda rini? 2015. Madyira makapinda usabhuku rini? Inini kumashure chaiko kuno. Makore api chaiko? Ndakasiya 20 20 2002, ndobva ndazopinda ini 29 29. 209? 209. 1993. Chinotiudzai kana uine simba remumusha kuti unoita sei kana pakashama panzvimbo uine vana vako? Hazvinetse akubatsira musabhuku wangu. Vanhu munodeedza komiti yanga ari mwana wako kubereka, wokuti mwana auya kau toda kuti mupe nzvimbo. Havarambi vabereki. Komiti inotaura zvinotaura, right? Nzvimbo pane nzvimbo here? Kana pairi pane nzvimbo, komiti inenge yataura, kwete imisa. Ayo ayo, kuti mupe zvenyu. Asi inenge isiri nzvimbo yanga ichigarwa nemumwe munhu nokukwanisa makakatana. Pamusoro inini uyu ndinoda kuti nditaure zvinenge zviri straight nega. Ndinoziva kuti inini mataurira munoita aya ndinoziva akanaka, matongero amunoita akaita se akanaka. Ini kana ndiri sabhuku, nzvimbo yagara iri yekwaMakavi ndeyekwani? Kwamakavi. Nzvimbo yagara yekwamunhumwe ndeyekwani? Nzvimbo imwe munhu yekwanjaira. Yekwanjaira ndeyekwanjaira. Andigoni kupa munhu nzvimbo inenge iri yekwanjaira. Ndinopa nzvimbo inenge iri paopen place isine munhu. Ndodeedza vanhu vomumusha kuti ndafunga kuti ndipowe munhu pokugara, kwete kuti isasabhuku ndongokuti nzvimbo yekwanjaira kuti kwamakavi ndapa munhu. That is illegal. Mamo masabhuku anenge imimi atangoti ataura ndizvo tiri kuedza kubatsirana. Makambonzwa chinonzi state land? Makamboinzwa? Mune simba here kugadza munhu pastate land futi? Handina simba yekuti ndikagona kugadza pasina vanhu. Ndati mune simba here kugadza munhu pastate land? Handina, handina, handina. Hamuna. Ko uyu makamugadzika newhich grounds? Ah, ipapo mwana wenyu. Ndakatose panhu pasina munhu akagara arikugara ipapo. Nekuti hapana kuvakwa here kana kuti munhu akavakira uko muganhu wake uri uko makangozvoganhura? Iye Antony ari muyadhi makewo, akatofenza yadhi yake. But vanhu vane menike makafenza yadhi? Ndakafenza 93 iyoyo. Ndakanzi nasabhuku Kashesha achiri mupenyu, kana wakufenza musindo rodhi yeparodhi yepasitoro saivhari waya yakomisa musaidi merodhi inofamba nevanhu, saka iyo ndiyakavhasisa newaya yavachera mapango rodhi. Ndakati Vanhu pakakura seko? Ah, ndofunga Munda. Hapana bonya, hapana kukura padiki kana pakabvunza kansela, kansela dai background kansela Asati aita vanhu. Saka akazoti pakafite pakagare munhu pakanzvimbo kabitika inzvimbo yandakangosepa pamiti parikuda ndokura ndinotsomba ndikazira wai yangu. Saka muri kuti imimi munhu akakwanisa kunzi anovaka musha wake panzire? Aiwa, akazviteresa achisati achisa kuwaya kwangu panzvimbo iyi. Vanhu pangakurise. Inini ndiripa Aiwa, ipapo havabvumike kuva ende. Asi munoti munhu pakabata Ipapo ipapitoenda kushrine kana unosvika kwamagoni, nzira yekubva nebhasi inoenda kushrine kune matombo. Saka itope kuti uyu paakatosiya futi pari kutonzi pari kudaro, haasi kutozombowedzera 3 meters kuti dzisvike pachi pagogodhi. Saka ndakati apa ndaparegere. Aya, maita basa. Sabhuku, pamakaisa munhu zvikunzi hapasiripo. Alright, tochimboti Chekutanga, alright. Hamutombozive kana mawhereabouts enzvimbo yacho kuti ndeasekuru venyu here kana ndeyani. Ndochekutanga. Manzwa, makangoona pakashama nekuti imi mune nyembe dzesabhuku, munoona masabhuku echangamirani nokuti mune nyembe dzesabhuku makazogadzika sekureva kwaita Madyira. Vati kwanjaira vataura kwakawanda. Andika ndokuti iwe uziva kuti munda imi hamuna kana anything ipapo, handiti? Kusienda vari padhuze vabenefit. Mabva kupi imimi? Ndanga ndangotiwo inini, pamusoro, pamusoro mambo Nyandoro, ndanga ndangotiwo inini sepanhu pakavhurika ndine vana four, vakomana vese vasina vane vakadzi, one ndiye asina mukadzi. Rega ndingoisawo apo ndingomutsvagira pekuti anga anga ndibvumba mepatizini. Saka uyo akuti uri pangu. Aiwa, tiri kuti imimi zvamakaita hazvisiri izvo. Hapasi kana paani wenyu. Handiti ka? Eh. Makangosvika kugadzika chinhu chenyu ipapo. Muri kunzwa here? Kana zvekuda kukonzana neneighbor wenyu kana hamuna kumboda kudaro nekuti muri sabhuku, hanyembe mukudzishandisa pasiripo. Dai manzwa matauriro aita sabhuku avo. Vakatiwo ndakaisa mwana wangu nekuti ndakaona kuti zvino izvi ndini ndaamukuru wemusha ndizvo hanzi nekuti ndine chigaro chandinacho azvinzwa ndakafanana ndiri mambo handingatora munhu wese kuti handi unogara apa musha mamatema kana mamatarudzi handidaro Aiwa, isu kansela tinokwira mahara zvinhu zviri pachena. Dzimwe nyaya dzogona kudzidzisana ngori muri muzikuru muno. Tofana ngoiti gwayo pera. Imimi ani muzozvakutaura pedzai naye. Kuti iwe ndisiyana nepanhu ipapo zvousabhuku unongove mukuru nakani nekuti uri sabhuku asi sabhuku haite zvoundyire zvokutora nzvimbo asi ndokuti ndini sabhuku kanise mwana wangu apa kweva mwana vese vari mumusha vana vanhu handivako Eh. Ko zvino wako wakubva wanyanya kuda stereki wekuti ndiyaita kwamwe ndevanhu mm, inini mambo nyandoro eh. ndanga ndakoto inini vakomana wataura kuti iwewe ndakazviita nekuti ndakataura kuti zvino ndapa chigaro andizvatangura eh. saka ndozvinoitwa here izvo kana wava pachigaro wakudzvinyira vamwe aiwa andidzvinyiri ndozvawakaita ndakaona pakavhurika nyambo nyandoro ndakaona pakavhurika navo pana panga pakavhurika nenhau yekuti panga pakanzi uyu asiye mugwagwa unoenda kumashops vanhu vakwanise kufamba ndofunga mamusina kumutsanangurira kuti paa pakasirwe iwe iye nhasi dare rakuudza kuti aiwa paipe pasiye pakadaro ozvinzwa Mazvinzwa here sabhuku? Eh, pasiye pakadaro. Hapasi penyu. Mwana wenyu. Nzvimbo yeuyu yakakumbirwa kuti asiye nzira yekuti vanhu vafambe. Eh. Ndinokumbirawo. Aiwa isusu apa isusu hatidi kupedza nguva asi kana chichemo. Munozo we. Regerai timbotaura. Sabhuku. Mama. Imi hatiri kutaura zvizondo chenyu iwe neuyu. Ndizvo? Hamuna chizondo? Chizoro chaka Chizondi chekuzondana. Aiwa. Taitombotamba tese nei. Naiwa hamuna izvozvo. Aiwa chiripo. Chidiki. Ah chakakura. Saka chitaura ndinonzwa kupinda iko nyaya yemukadzi. Zvakaita zvekuti makauya mudare muno mwandidi. Sabhuku usade kufumurwa pane vanhu. Isu tinotoona kuti uyu musha uri kuita zvezveko kwachafambira tinogona kuutsika. Andika usasimudze mhepo. Takautsika tinozotikogaiwa inosimuka mhepo yekuti inoyanichambupura hwizi. Kurukudzwa. Saka iwewe ka panhu apa ndizvo mm. pasiye pakadaro. Nekuti wakasa pasiye pakadaro tinouya kuzonzwa. Mm. Nyaya dzemumusha mm. hatichengete sabhuku pasviba unobva watodonha. Iyo mhepo ichisimuka futi. Unozvinzwa? Saka iwewe Chera kakomba pasi. Zikama sasabhuku. Enda unobvisa waya yako yenhasi. Tisati auyako. Nekuti akauyako tozonzwa dzakawanda dzekuti wakatengesa pakati, wakapa ndindi zvakati, vakadzi vevanhu unotora, zvoizvozvo dzakawanda. Anenge anotora. Aiwa, watorwa nemukanwa. Uyakarezwa mukadzi weuyo kutanga. Wezi wezi kura kuri zvacho. Ndogirazi ipapa. Chiwepa. Ha? Ah, chokwadi, chokwadi. Vanhu vese vanhu vese vari kumberi musha. Chokwadi. Istozinda zvaimbata asati abatwa usabatwa. Vachibva kupi? Handizivi kwakabva kwakatorwa. Iwe usabva. Wamira aiwa aika. Ndanga ndasabhungwa iwe. Wanga usati wasabhuku. Vakatorwa nevamwe vanhu. Kubva wakapinda pasabhuku hapana vakauya. Vakauya vakatouya pamusha pana tete vavo. Aiwa, tanetsa nadzo nyaya idzodzo. Aiwa, kana munouya mangobvunzwa vemusha. Aiwa, kasi tuye tinouya. Eh, ah, rini? Tevera. Kana mangwana, kana kana mangwana. Ndozvaanondituka achinzi andisi kumuyusa. Achitema pastendi pangu achitema miti. Uri mumuyiwa. Hautonge muno. Pamusoro iyi. Yeregai ndikutaurire mambo kuti sabhuku ivava wani. Vanotuka. Pandakatouya kwavo vakatondituka kuti musatanyoko yetu. Sabhuku apa. Vakuda kuti tiende kumapepa chaiko. Maoko avo aya ane tsvina. Two, sabhuku havateerera. Zvatakataura musi uya mambo tichienda kwaChitongo nanhasi vari kungonotema futi miti kupi pastand paChitongo. Iyo nyaya yekuti muuyu munhu akauya 93 iye pane masabhuku 4 varipo iye azouya yakutosvika kunongozoti muuyi haipapo inini ndaikumbira mambo Zveutano Amai mbotaurai. Taurai mbotengai mafema. Femai. Taurai. Pamusoro wendo. Vanhu vava kutofukunyira zvakawanda. Mambo Nyandoro kana kuti kugara vachitonga kana kuti kupiwa nevadzimu vekwaNyandoro vatoita chiprofita. Vabvunza kuti hapana chipomero. Dzimwe mhaka dziri kuuya kuno ndedzekungoita takangomakana kudai. Mukadzi ndazvitaura simba racho uyu mwana wahanzvadzi yangu. Angadai zviri izvo zvaakatanga kutotaura kwaNyandoro. Mukadzi wake akaenda pamusaka pasabhuku ngwana saka toona kuchiuchira. Akatoenda kwaMutare wakaroora. Anyengwa. Garai pasi. Nyarara. Nyarara. Baba. Ichokwadi chinonzi mukadzi wako akaenda. Ndakatomubata mumba zero kubva iri. Akandidhuma nemusi wachibuda achitiza mumba. Shuka. Usaseke bhozi hatisi kutamba. Usakarga vaseke kutoseka mabasa ako. Ana unoenda takachida kuti zvangatiuika ndada kuti nditsinzirikopaikaika kwanyandoro hakuna ana unondoro chete. Ngatite ngatisaite ruzha. Kuna vanhu vakasiyana siyana, vamwe vanobva kure Masvingo, vamwe munaenda kwamujanja, handina nemagira chete. Kune vanhu vakasiyana, anasamaita, ana Nyakudirwa, ana Dhewa, ana ani vari kwamujanja wawazara. Kune vanhu vakada vakasiyana, hakuna munhu anonzi muui muno. Chese tiri chi tiri vaui kwatakabva kahe nhoroondo yedu yaida kutedzererwa yakahe tinopedzera tarasika njere. Saka mukuru uyu asina achitaura kuti hanzi muui, iwe wakabva nekupi zvamuui? Kana chiti muuya handisi kuti muuya, ndakati vakauya Mirai baba, eh sabhuku. Usadani. Dedza vanhu vabuda panze apa. Ndoda kuti munhu ataure nyaya yake. Usadani. Sabhuku vatemai. Aiwa, musiye, usadani. Imi baba hamuna Musiye, kubhadhara mari asadaro. yedare. Ndizvo ka? Saka ita kutombokutongai mukadzi wemunhu uye uyu. Ah, Nyararai zvenyu pari ipapo. Nyararai ipapo. Ane nharo murume. Hamanetsa zvekutaura kwakangwara. Zvinokanika chipambuka kwamunhu. Sabhuku sabhuku matema. Tokubaira vabereki. Sabhuku matema. Sabhuku hamunaziva na. Mune beside nyaya yababa yemukana. Mune dzimwe here dzamunoziva dzaanoita dzisingatenderani nemutemo wesabhuku? Haa, dzakatowanda. Izvo zvaari chitupa chacho chinodaidzwa kuti matemai ari kutora vanhu achiisa munzvimbo mavo yakanga iri minda yababa wake. Paari kuitira nharo neuyu, minda yevamwe vanhu haive mesabhuku. Paagere ipapapa, minda yevamwe vanhu haive sabhuku. Chitupa chacho chinodaidzwa kuti matemai. Baba wavo pavashaya. Vakange vaenda kubhuku vachienda kunotora bhuku rangu rekwamwarati. Minda yakasara vakagovaniswa vana ava. Iye ari kutora vanhu achiisa kuminda yekunzvimbo kwangu mitero yevanhu ava ari kutora. Kutaura maviri chete tibva tatongai. Inini saka tiri vakomana tiri vakomana Aiwa zvevana vavakazvara ndimi zvakawanda imi. Nyararai. Nyararai. Kuzvara vana vakawanda ndezvenyu. Munotinyatara baba vekuti munotora vanhu imimi muri matema emuchiisa kubhuku ravo munotina. Aiwa. Inini nekuti makaramba tiri vanhu vanhu mirai mutaurei. Isisi mumba medu kutakuzvara kwedu. Asi zvanyanya zvarwa. Aiwa. Tiri kuramba zvinhu zvacho. Eh, tiri kuti imimi. Kunzi tiri kuisa. Nyararai. Kunzi tiri kuisa. Inzwaika baba. Ko makadii kuuya kuziva kwamazuva nanga? Aiwa. Minda yepangu. Minda. Minda yenyu here yakuti vanhu ava? Eh eh. Yemune mabhombo. Akaisa vanhu minda yemukoma wangu. Akapiwa dundu rake. Mune mwana wangu akapiwa dundu rake. Inzwaika musaivhekse. Ndiri kubvunza kuti nini zvataurwa nasabhuku ava ndizvo nyarika kuti muri kuisa vanhu bhuku risiri renyu ndizvo here? Kuminda yangu ka. Aiwa minda yemata minda yebhuku revanhu sei? Nhai masabhuku zvazvoita here? Handizvo. Handizvo. Kuiwe usabhuku wako ndiwo wega unoona usabhuku wega sei? Minda yatakasiyana baba vedu. Mukaiswa munhu nemunin'ina wangu. Kana komiti yacho ashande nayo ndozvinonetsa. Aiwa autodonha. Ashandi nekomiti anoshanda ega. Unobvunza kuti tori pamberi pedare kana uchikumbirwa rokumbirwa nekuti wakaramba yokuita nharo. Autopa. Inini mambo ndiisirei mumwe munhu musenza. Nekuti wakana kuenda tenesiwo mapenzi titokuona kuti kwautobva kwacho utori dambudziko. Tisati mapenzi pana. Taka tangopa masabhuku kwake. Zvawati hazisi pamutemo. Musabhuku wenyera. Handiti iwe une pepa rakawisa kwamambo Nyandoro here? Eh. Vanhu vavaiti varida kuona mambo wangovaona. Ndakataurwa na nakagera apo kuti ndanyora ndakataura vakauya kare here zvikanzi enda unyora vese. Wakavaona kupi vanhu vakauya ava? Wakavaona kupi? Ndakatotumwa ndaenda kwamambo. Ndakatotumwa nemunhu akagera pamukomana. Ndeupi mukomana wacho? Aenda kumukomana wacho. Mukomana akarapa. Ndiye akatondituma. Rini? Musi Friday. Eh. Waida kutobatwa. Ivo ndivo vakatengesera vese vari apa. Aiwa, asi ndakabatira vese. Eh, kana iwe usina kuvatengesera. Sabhuku kumashure. Teererai tikutovabvisa. Saka vakomana toda masamoni nemazita aya musazvinetsa. Tibva takupa unopa vanhu vako. Hatichitaure imwe nyaya. Avari muno. Ndi munongo masamoni avo kana munoda kwavo. Mwari mundiani? Upi? Taura zita rake. Achiwo. Achiwo wapi? Achiwo wapi vari yangu. Saka iwe Achiwo munonzani? Saka imba kunyora munhu akauya chinyakare. Aiwa, ndakataurwa neuyu. Ndakataurwa neuyu. Neuyu yakataura inini. Nacho uri makauya rini? Wotingira mari ndecha kuchezi panapa. Enda unonyora vanhu ivavo. Ndakanzi enda unonyora. Tinoswera ndizvo anotipa chikoro isusu takatobvesa Amos Day aba bhasikoro remurungu tikatoenda Amos Day pano pachikoro zvakutaura vakadzidza panapa vanotozviziva tikaenda kukoti tikaenda vakatoenda kukoti achitodzidza pachikoro saka friction dzake dzekutaura chaidzo chaidzo mukatadza kuona ibhanditi but inini ndinoda kuti nditi handichakwanisa kusenza naye Isu hatina kuti imimi munzi ndimi maramba. Manzwa here? Toda kuchenesai maoko. Hatidi kunzi kansela akati pamberi pamambo chakamira uyo hatichamude kwete. Mazvizwa? Toda kutomutaurira isusu tega maoptions enyu hatisi kumada. Nekuti musaka tiri kunzwa kunzi aba pakati todzidzwa nyaya dzacho kotoda sabhuku mbavha tomudii? MaCID haasi mapenzi. Ndakaenda Aiwa. Teerera basa. Inzwa eh. Kare. Anamai, tikaseka vakaseka zvinodibuka. Ndikudaro. Sabu. Eh, tiri kuuya kubhuku renyu. Tinotenda. Mazvinzwa here? Tinotenda. Tauya kubhuku renyu. Mm. Tiri kuuya kuzotsvaga sabhuku mungu. Ichokwadi. Tinoita isu takauya panzvimbo dzinoshanda nemaforce. Ichokwadi. Mazvinzwa? Kuti unotsvabuka Isakuparadza. Takati majaya munomuda here? Vanofanira kungodai. Eh, Handiti toverenga nhamba yaita se? yatokwana. Yatokwana. Asi mhosva dzenyu dzamuinadzo imimi. Mazita amanyora ana Martha. Muri kuisa ana achihoro vedu vane tevera. Iwe usade kuti ione kuti kansela vari kushanda ubva ndikatora mhosva dzake ndizore ipapo. Usadaro. Tevera. Vanhu vari kukutongai vanhu vemusha menoza magariro evanhu vese. Eh, Vanzwa. eh, Uyo utori ziso redu. eh. Saka iwe wakatigira munhu wa 1993 Handisi- panoteerera Yes, nekuteerera eh. uchitoti uri sabhuku kutoti uya nevanhu vaina wotonyora ma 1993 Yeah, isi mhosva. ndizvo here nai Aiwa, hazvigoni. ungatigire munhu chinyakare here vozotonga vasimo because tiri kuona kuti zviri kutaurwa namabvunzanova ye kana kuri mukoti mopiwa options nguva yenyu yekutaura motaurawo muchipindura saka ramambo kana achikutonga mukati aiwa mambo imbomira isa vanhu zvatichanzwa tauya kuzonzwa tetakuisai panze. Come next week ndizvatoita. Aiwa, tikungomuverengera takuuya kuzobvisa andika ndakatomirira nebhuru racho mazvatokuti gabvisa itopinda saka ndindireya uri kunzwa saka tikudireya zvese hati hati hatishande nevanhu vanenge vachiba hatiende kune munhu ane kuno tikatokuenzanisai ngativakwaya kutinyembera kuti pamunhu wakapinda kudhara anachiora ana mata kuzhi saka right tera e e mirai nyareka munhu ingo yakati bobvunza ka iye iwawa atiora ndovekupedzisira kuuya here mumusha umba mazita watipani Vari pazasi avo ndovakupedzisira kuuya. anopedzisira kuuya Vari pazasi avo. Eh. Ndovakupedzisira. Musha una vanhu vangani kumusha uko? Ah, una vanhu vari kumasvika ma 50 50 60 ikoko. 50 60. Eh. Saka vamwe vacho vakatouya vakauya kuma 90 Ah, kana uchitigira munhu wane ma 30 years ari mumusha. Ah, zvakanzi akauya ari kuraini vakanzi vanonyora vanhu vakauya manje vari kuraini iroro randigirei. Ye akuti akutsanangura hana vakuringana kutsanangura taura wati Zvakanzi enda unonyora. Ndakavabvunza ndikati tononyora nevakauya kudhara here? Zvikanzi vese vakaita zvekutenga minda mumunda imomo enda unonyora. Simon sabhuku wakamuudza kuti chii ari kuti iwe wanzi ndiwe wakandituma kunyora ana ana amata kuzvi vakauya chinyakare mudunhu. Ndakati vakanzi vanhu vakagara vakanzi vanhu vakagara vakatenga izvezvi ndo vari kudiwa mazita avo ndo ndakati vanyora. Aiwa apedza aiwa apedza. Ndipirwe Eh, sabhuku makanzi vanhu vakatenga vakagara Vakatenga vakagara mumunda. anzva wakaudzwa here? Iwe vakatengawo. Vakatenga kunani? Kuna bani tofani. Hmm? Kuna bani tofani. Kunani? Kuna bani tofani. Mama ati akachesha vatenga. Vakatenga rini? Ah, kwane makore. Mangani? Kuma 1990 vakauya 1990. Aiwa usadzapedza. 1990. Changamire uyu wawo. Chatangoenda kuita kudini kwake kutsvaga munhu. Saka tichaona takapfuura svondo rino racho tikutsika iyi. Teerera. Asi kubva izvozvi. Pane yekubviji yake iro. Pane here vekwake? Bvunzai uyu. Taurai. Tikuya kuzotsvaga sabhuku kubva nhasi uyu hasi sabhuku. Asi vakati nomuvhotera tichazomuvhotera. Shamwari wachindiri kuti Wachi ndakangoisha ipapo. Pakapana pakapadzi nevangu. Taurisa wacheni. Vakafa adzimai yangu ndopandakashaya vanhu vaipinda imomo ndovakati. Wacheni wakafa. Ai mire adzimai wakafa rini? Eh, muna muna August last year. Hausati wanditora imwe? Last August last year. Hausati watora imwe? Hausati Asana piwa imwe. Asana piwa imwe. Hauzopiwa imwe? Eh. Ezvinezvi imbodzodza tsvimbo dziri kuno kanyandura. Ukandaiwana. Aiwa ndati tsvimbo imbodzodza kuno. Tiri kuuyako tofunga tinoye baba apa. Tiyangotsvaga zara tinongouya. Tounganidza musha. Asi tiuya kuzosarudza umwe sabhuku. Nokuti takupa mukana wekutaura chokwadi munomu. Uri kutadza kutaura chokwadi. Uyezve uchibva pano nhasi enda unobvisa waya yako. Tiri kuwirirana here? Tiri kuwirirana here? Ndati tiri kuwirirana iwe. Akomana nyaya yakataure naye kana. Ndati nhasi. Urabvisa rini? Mirai mirai titaure. Ah ah. Mirai titaure. Uda kupa nguva yakaita sei kubvisa wacho? Pane basa randiri kuita kwandiri kuitawo. Saka saka ndikuti Uda kupiwa nguva yakaita sei kuti ubvise waya? Kubvisa waya. Kuti waya Shamwari yoti akukupa mutoro sori zvako kuti waya yakaiswa. Tiri kutaura tirisu. Enda unobvisira ava waya yavo vana. Unotoa kuti mwana mambo. Vakawirirana pamberi pake. Tatuma uyu kuti anobvisa waya yako. Ipe waya yake zvakakwana. Ndizvo. Eh? Ataurisa pa. Eh, tobvisa. Maita basa. Iye nhasi munounganidza kumba kwake. Mobvisa munoisa kumba kwake waya iyoyo. Saka makubatsirwa. Rega tipinde kuti abatsirwe. Inonzi waya yashota. Usapogadzwa ngaavepo. Anotaura kare takamira. Ndiye atozotipa hasha dzakawanda dzatiri kuinda kumusha. Sabhuku, vanhu vakagadzikwa vaya vaya kwenyu vaya vaya tiri kuuya kuzovabvisa makaiswa navo munorara hope dzakanaka. Iwewe kuri kuya messenger of court achabva kuno achanokubatsira kubvisa waya mangwana makuseni ndizvo aiwa vanhu havana basa hatitonge vanhu isusu Machioroka potai muchiteerera tati kuri kubva mukomana kuno mechedza achauya unobvisa waya but anoratidzwa nauyu nepamba panogara uyu wedare redu kunoku mazvinzwa Tine maodita atinoda kuita musi wa 6 emabhuku emutero emasabhuku eward 11. Iwo futi abva apihwa bhuku iroro rinotonooditwa because akatadza kuriburitsa achiri paanga aripo harizobuda futi. Aiwa isu anoburitsa. Saka ndariuye pamuri then musi wa 6 Ndiri kuya kwamamwana. Kuya kwamajaya. musi wa 6 musi wa 6 anenge Eh, hanzi anzwa mari yemutero iwewe eh, iwewe inzwa mangwana handi bhuku riri kumba kwako eh, uripe ah, mangwana saka munowanika nguva yekumba muzozi mamusipo Mangwana Sunday. Munoenda chechi kupi? Message, enter message kunaso. Dzonziko idzi dzemamangwana namatastereka. Hanzi vanhu vakapaipa mapepa. Mawachitawara ndio. Moenda nguva iyi? Ah, roughly ndokuenda kuma 8 9. Roughly. 89 makuseni aiwa isi tine mota togona kubhuru izvozvi togona kutangura izvozvi saka chero makada kunyeba hatina manyebero toda bhuku redu pano tozoripawa tine taripa ndinoririko kana muchirira ndokukupai ndezi kurida saka mangwana bhuku unosiirani kana iwe sipo handina pampangu hapana munhu ndinitega ndiri ko next door yako achiona Hamuna secretary? Anonzani? Mai Makanda. Anonzani? Mai Makanda. Mai Makanda munovapa bhuku mangwana kana mukomana anonoka kusvika. Eh, ndovimba kuti yesekretary muchamuudza kuti wai inosvikiswa papi. Andipamba anopaziva anongozoisa kana anopinda mubhedhi wongoimwe mubhedhi but haipedzi kuti mangwana. Uyai uye tigare uku kuye vamwe vano. Vasidzi kana mambo vachitaura manje imi makataura nyaya izvo wacho vari nawo ane makore makuita sei kumutsotsi uyo anozoita sei Tausai. Atara muzhinji ndiani? Aiwa, kanzera vari kungotaura nyaya dzavanonzwa. Tausai machi. Isusu hakutaure mudare remuno. Manzwa? Wakutoshora isusu. Saka iwewe chekutanga toda mbudzi yemashoko autaure waya. Apa atosaina tipe chitupa. Auya tiusechi. Simuka. Simuka umira. Hatina kupedza matoita mhaka. Nyandoro mukanwa mako hamudzikame sei? Aiwa, zvaakuriwe. Unodzikama. Aita sekuru iri kubvunza mbudzi. Iwe una mambo. Dare ndakakanzera here? Isusu kanzera makatokanzera. Makatomhangara here zvekuti akakutukai zvingadzi pane vanhu kutomutonga kuno. Mukutomujaidza kuda pamuri kumureverera mahaya. Tasokuredzei kuti ndimanani. Munhu akana achitaura achitaura Unopopera nyaya yako mudare yatopera iwe. Iwe unozotaura nyaya kusimukai. Ngavaya saina. Mirai. Eh. Ngasapote ngasaina.